Jerry finally awanikwa ataura naTatelicious akati veduwe chirwere chandiri kunzi ndakapiwa yaingova rashi chete chete. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Homwe yenyika munoiziva abva ati inini I'm going to stand up and look for this guy because the noise yakutwa mastreets haichafambi zvakanaka uye TaTalicious regards herself sevoodoo princess or queen venyika, so anga achitsvaka nyaya iyi atsvagiridza kumasources ake ese and I can't even say he managed to get in touch naJerry. So ati ndataura naye, he is very strong and kicking. Jerry akaita karash pamabhora apo but haana utachiwana. Karashi kakatorapwa kakapera. Veduwe chimusiyaiwo afeme. Zvirash zvemucelebrity zvinowanikwawo. Wani zuva akambopiwa siki naJa Signal tirarira but akarapwa siki ikapera. Zuva haana chirwere HIV negative akapukunyuka wani. Let Jerry breathe. Happily married Jerry King nemukadzi wake ndo vataura naTaTalicious, a devoted member weChrist Embassy, atori kumedia team kuchechi, hana noise nemunhu. He was shocked and he said, Queen, I confided munamai Maketen memory nyaya dzesiki, not HIV, handina chirwere ine homwe. Jerry went on to say, Queen, ndiri nherera, handidi zvemadrama, ndabvuma kutaura nemi chete because my wife loves you. Peace be still. It is well, Jerry. Peace be still. I love you both nemukadzi wako. So nyaya yabva yangoisiwa chivharo ipapo. Jerry azobvuma kutaura naTaTalicious pamusana pekuti mudzimai wake anofollowa TaTalicious. Ndo paazoita come through nyaya ichibva yangotaurwa. Kuri kunzi changa chisiri chirwere chatiri kufungira, chaingovawo chekukwenya here and there. Achikangopiwa maantibiotics zvichibva zvangopera. Iye hamene kuti chii chakamufrika out kuchibva kwazotaurwa nyaya yeHIV. Saka mai Maketen actually came up with this whole story yekuti munhu ane chirwere cheHIV havana kuzotaura kuti yaingova siki yoga. But guys, vanenge vachizvitaurirei vachida kubenefita chii panyaya yakadai so. Imikani zvinhu zvacho zvakaoma. So anzi atori munhu wechechi Jerry, munhu wekumedia team, tinongotenda kuti mukomana akapukunyuka panyaya iyi. Pazoburitswa zvakare iyo nyaya yazuva iyi yamangozvinzwira guys, zuva ari negative. Asi Ja Signal sekutaura kunoita TaTalicious vari kutiwo vari mubhazi rimwe chete asi iye zuva akapukunyuka. Hey guys, chiregai Jerry I continue achita zvinhu zvake zvechechi. Okay, so now that TaTalicious has spoken, nyaya yabva yangopera ipapo. Sometimes people have to understand kuti munhu nyika yose kuti dzane munhu one zvakaoma vedwe. She will be blessed vachingomudaro. Ndevamwe vemuKet family vari kungoti tiri kungorwira hama yedu guys, yamaramba mongoti dzanayo nayo hamuchamurega here. Okay, vamwe ndovati mai Maketen zvoonekwa hazvo kuti mulife mafeli vava vaine mission, haisi friend boy iya. Pafeya zvapo Queen maititi unomufarira zvekutodaro. Thank you veduwe nekubata Jerry. Oye week iri vanhu vambotaura veduwe nenyaya Jerry shuwa vanhu vanocreata nyaya. Hanzi akafushira munhu but mazimba soka guys musakamboti nyaya yekufushira yaina kutanga nhasi. Pakatomboti soon after abuda kuJerry pane vanhu vakatomboenda vachida kunzi kwai vari kunochera kuseri kwemba yake kune munhu akafushirwa. Saka guys pane chinhu chakafushirwa, whether imbwa ikiti kana kuti chii, but chiripo chakafushirwa. Where there is smoke there is fire. Asi chatiri kuziva ndechekuti at least chakafushirwa asi Jerry atori kumedia team yekuchechi. Queen vava vambobuda zvakare recently vachitaura kuti vanorwira kamuchacha vachiti ndiani kuhasina past guys. Ivo vakatombochatawo nemurungu vakangosengana nesenemu yavo yekuti Sandberg, vakazombotorekwa manshoni, vakambodanana neuyo, vakambodanana nerimwe ancestor ravo. Zvese izvo zvava zvichingoitika
but hapana munhu asina past. Ko vanhu varamba vangoti dzaa nepast yamaititi vachitsvaga this and that. Hamuneti here? Maititi is actually moving on with their life. Guys, mamboona here imba yavasumudza padema apo yacho iri kunzi cottage. Paside, yes, there is proof that there is a very big mansion that is being built. So for now vari mucottage mavo, but guys, it is a 5-star. Yakagadzirwa zvakanaka, interior design, kitchen yavo is out of this world. Zvese zviri kuratidza kuti munhu ari kushanda zvakanaka. Vamwe vari busy kungoyepura yeye musikana wazodai, musikana wazodai, iye life yake ichienderera mberi. Uko kubitterness family vasara voita meeting, zvinhu zvese zvatobvujuka pasisina nyaya yekuti varambe vachingoti Jerry ari kupi, Jerry ari kupi. Jerry achiwanikwa kwakutotsvaga kuti next mission, what can we do? Vabva vatanga kutsvakiridza dzimwe nyaya, but basically what we are saying is bitterness haina kwaichasvitsa vanhu zvachose. Maititi vari kuendera mberi nelife yavo, zvavakaitirana namai maketeni zvaazvavo vari vairi paushamwari hwavo, asi vanhu vangu vangobatirira pakungoti panyaya iyi yese tiindise munhu kujeri nekuti akauraya munhu. Ivo mai maketeni vabva vadzokera kumasoro vakati aiwa ina handina kuti Jerry akaurawa. So guys, do leave your comments on what you think about nyaya iyi iri panapa. Vamwe ndo vari kungoti kudema ikoko vedu vemugarisani zvakanaka. Masabhuku anoda respect. Ukanyanya kuita zhowezha hauna masabhuku unogara wakaripa mombe nembudzi, hakudiwi noise. Iwe wechipinda ipapo uite ginimbi weraini. Tikuda kungoti makorokoto kuna maishushu zvachose nekuti vabuda muguta reHarare hapana chakanaka chachirimo guys. Munongoona mvura dzacho matepu hadzimwiki, maservices acho they are going down. Road chaidzo kuti uone kuti uri kugara kuMarlborough kana kuti kupi zvakangofanana. So zviri nani unoita landlord uzvigerere zvako kumusha wako. Hoyu Roki hana chikwereti, chero patron akamupa mari, chero akasamupa mari yekuimba patati patata, haana kana problem, anongorera mbudzi dzake nehuku dzake, life ichienderera mberi. Ndo zvimwe chete zvangofungwa namaititi. Beta kunozvigarira kumusha uchikudza mbudzi dzako uchiita zvako izvozvo. Vana Ginimbi vano vakangoichinja domboshava iya vakaisa value vakaikwiridzira. Next thing izvezvizvi muchaona dema munhu wese akugara kudema ikoko, hapana iland yako, hauchina renti, utori landlord pachako. Guys, we are missing the point. Busy kuswera tichisekana vavaka kumusha vazodai. So guys, she's actually moving forward nelife yavo. Vari kungoita zvinoenderanawo nehomwe yavo zvavanoafforda. Vane vana vakuru, haungarambi uchingomanyisana necontent uchicreata this and that, kunosvikawo pachikamu chekuneta. Asi ukaneta uine pako panonzi pako, aiwa guys, zvese zvinenge zvakarurama. Makorokoto kuna maishumba vaita zvakanaka, naJerry awanikwa pomboita peace mumastreets. But anyway, there is more brewing. Please hit the notification button kuti pese patinoposta muve the first to know.